This is a Soundpoints presentation. Chimbori chiko chawinacho mweya werudzi wakakugara mudi wazeiko usina tsitsi kuita moyo wakasviba sasatani handina kuziva ule mushonga uchandikadzira ndakuramba ndichasigairiko ndichingofimba everyday ndichingoramba handina kuziva ule mushonga uchandikadzira ndakuramba ndichasigairiko ndichingofimba everyday ndichingoramba kana ndakatadza ndiregerere kana iri mhaka nditaurire pachimanikire tiyanditakanure moyo wangu ukuchemera kure kure dai waiziya tiya wakataura kare dai iko zvino ndine chiwerure chiwerure kure kure dai iko zvino ndine chiwerure chiwerure kure kure dai iko zvino ndine chiwerure Vasikana vakawanda vari kungodada kusamadhuzvikiri anzi uri boda vasikana vakawanda vari kundidadira ndambosamadhuzvikiri anzi uri boda ndine zibundu muhanatiya iko zvino ndayaura ndabuda siya unoda here ndikokwegura ndisina mudzimai kana mbapfuya no man no cry no man no cry no man no cry no man no cry welcome to Black Bit. Wakandira mba.